makadini mese munofara pano pamimanzi takatanda tave nechirongwa inini muzivara nhasi muimbi kuva vanhu kuvaimbi regai ndichitange nekutenda denga rine nyoka mwari vakatendeka nguva dzese ngavakudze jesu toda kutenda vakuru vemusha uno dj batai enko kabasa pawa kuti nekutitenderawo kuti tidhiraivhewo chirongwa musivara nhasi tinokutenda yanjodzi yangu mwari vakuitire zvakanaka neminde kuna dj muri pano vaimbi mafanzi mapromoters munofara iri kunzambe sitolimpoto zita ndinoitwa zvinhama ndozita rebasa nai manero ano ndauya nemuimbi watirikufamba nemuchirongwa musivara nhasi nundu wedu sanganai nevateereri pano pamimanzi takatanda tiri muafrica munyika yedu yechizvarwa nai ndinovimba mese muri kutinzwa zvakanaka nekutibata zvakanaka pano pamimanzi takatanda shiriro nevavariro ive kuti vaimbi ngavasimuke nai muimbi wedu sanganai nevateereri tiri kuudza kuti munonzaa makaberekerwa ku munogara ku uye nhasi mativigira chii masera sei kumatimana enyika. Aiwa ndinofara kusangana nemi vateereri matimana enyika muri nchiti makadi vateereri. Ini nhasi ndauya kutiwo ndizvishambadzewo munzinzwewo kutiwo ndiri muimbiwo apindawo muchirongwa nhasi. Saka ndichangewo ndichipindurawo kubvunzwa kwandiri nchiita. Sekutanga ndinoda kutenda DJ Chimama tinawo nchiti muri sei. Aiwa itai basa munhu waMwari. Aiwa zvinhu ngazvifambe nenzira chaiyo yamuri kusundwa nayo. Tinotenda. Sorry. Ndisina kunzwa zvakanaka. Ini ndinonzi Welizi Fesho ndiri kuno Cape Town kuno vakuPau. Ya ndokwandinogara. Ndinonzi Welizi Fesho ndinofamba nechikwata cheZimoto Power Express. neniwo ndinokugamuchiraiwo nemufaro pano pamimanzi takatanda uye tichingoti ngazviende kumberi zvigoenderera zvigoramba zvichienda. Ndinotenda mukoma wangu hanzvadzi yangu. Nhasi tiri kuCape Town kuti takaenda tiri pamimanzi takatanda tiri kufamba here vadikani matimana ese nyika kwamuri. Ndinotenda Mwari nekuti gore rapera ndiri mutano koiwewe mukoma weZifo. Mungatiudzewo here kuti zviri kuimba izvi makazvitangarira uye makainspaiwawo nani kuti mutambe zvekuimba izvi? Kudzinza kwenyu kuno here vanoita zvekuimba? Pano pamimanzi takatandara nhasi kutoda nezvenyu nekuti ndimuri pachirongwa. Ya ndinotenda DJ Chimama, ndinotenda nemubvunzo wenyu. Aiwa inini zvekuimba izvi ndakangokurawo ndichinzi ndo zvandaita. Ndaitonzi ndaitova munhu aitonetsa chaiko zvoti kana ndikatosvika panorira marekodzi ndiri kumusana chaiko zvaitonzi ndaitonetsa zvekutoti ndiburutsei ndimbotamba ndimbojaivha. Ndaida marekodzi zvokunyanyisa. Saka zvakazoitika zvekuti pamushawo paiva nevashandiwo vemombe aiitawo zvemagitari. Saka isi tangokura tichingofarirawo zvaaita.
saka ndomumwe munhu akaita kuti ndizodawo gitari nekuti mukoma wangu akanga achimboridzaridzawo achingoti zvakungoridzavo zviya zviya mapanjo zviya asi inini muimbi zvangu akaniinspire ndaifarira musambo wasystem tazvida system tazvida nanhasi ndinonzwa kuti ndakuteerera music kana nichinzwa musambo wake nokuti munhu wandaifarira. Just take a listen. Ngoteerera chete udzo mumanzi kunakidza kwaufiti. Nasi ndikufamba nemichima muchirongwa vaindi kuva. Nasi 3 December. Gore ratopera. Tafara kukuziva mukoma wedu. So tingada kuziva kuti mhuri yakamira sei. Makarore. Mumba menyu makaberekwa muri vanga. Uye munomirira zvekuimba chete kuti mune zvimwe zvinhu zvamunoita. Vateereri vari pano muzvara nhasi vangada kuziva. ya DJ Chimama zvakamira zvakaita zvokuti mukoma wedu havamiri nekuimba chete, vatori pabasa kutotaura kudai tori pabasa saka ndo zvavari vanoitavo mamwe mabasa avo avanoita mumaoko, kozoti kune zvemagitari izvi tinozviitawo izvi kuva nenguvavo tichiita mukoma wedu vakaroora vane vana vatatu, ndine vana vatatu, 2 vasikana ne1 chikomana. ndo mhuri iripo ndo mamiriro azvakaita mumba medu takaberekwa tiri 7, vakomana takanga tiri 4 but kune 1 akashayika. Kuvasikanawo vanga vari 3, 1 akashayika zvekare, saka vasikana vasara 2, vakomana vasara 3. ndo mamiriro azvakaita. Tinotenda mukoma wedu. Zita rebhendi matotaura kudai. Tingadowo kuziva kuti mubhendi renyu muri vangani, rakamira sei bhendi renyu, uye pavana panowero vamuri kuona ari kutevera matsimba enyu. Kumuri kwenyu vakazvitambirawo seizvo pamakatanga zvokuimba izvi, kwamakaroora nekwamakazvara. Hama neshamwari vari kutambira sei music yenyu, uye mungatiudze kuti vangade music yenyu vanoiwana sei. Kana mine maYouTube links mobva mangotikandira mukoma wedu kuti zvinhu zvachona zvifambe nai. Pakanaka. Family yakazvitambira but sechinhu chichitanga kusvika mavari zvinenge zvinzi zvinhu zvawatanga izvo unozvigona here, saka zvinhu zvokuti unenge uchitongoita chinhu uchitova iwewe une watosimba pachiri, saka pavanozoona kuti aiwa zvinhu izvi zviri kutoendeka izvi ndo pavanotanga chokutsigira, but zvichitanga zvanga zvisina anotsigira. Asi pari zvino ndakuona masapotera vakuita kutoona kuti pavana vangu inini, vana vangu vese vanoratidza kuti vari kuzoda kuzopinda mazviri, nokuti vese vasikana vamahombe ava vanotova nemavhoisi ekuti vanoimba, zvekuti ndikutarisira kuti kana kuri kuti kuenda neupenyu tinoda kuvakurudzira kuvaendesawo kugospel kuti mavhoisi avo aimbewo zvinhu zvekwamwari. Isusu vesungurawo nechikomana changu ichi chinoti kana ndichiita maresaus angu chinenge chichibatawo gitare
chichingopara-parawo choratidza kuti chinozvidawo zvemusic. Inini music yangu pari zvino inowanikwa kuYouTube. Vanhu vakangotsvaka zita rakanzi Weli Zifesho ndiZumuto Express vanotowana masong angu ikoko. Handisati ndava nemaplatforms akawanda anobatika music yangu. Ndo mamiri azvakaita. Foni yangu iri kunetsa saka ndo mafambiro azviri kuita panguva ino. Saka panguva ino ndinongoti vanhu vanongotsvaga zita rakanzi Weli Zifesho zvobva zvafamba zvakanaka. kuYouTube vanobva vasangana nemusic yangu. Nekuti album racho rakanzi Mavambo Enzira ndo first album iroro. Saka zvakaitika mubhendi medu sechikwata tiripo tinongova 3 pari zvino. Pane ni Weli wacho anoridza rhythm guitar, kozouya anoridza bassman ndi Abednego Moyo. Vanochinjana vachingodaro na Ghetto Moyo vakadaro. Ndo vane vachinjana pamalead apa nebass. Inini ndine chibatikira parhythm nepamadrums kana kuri kuti taenda mustudio, kana kuri kuti takungoitawo zvemashows teta kutongotsvaga mumwe vanoridzawo madrum. Ndo mafambira zvezvichita. Nhasi 3 December 2025 kuti vatopera. Pano pamimanzi takatandara namukoma Weli Zifesho and Zumuto Power Express. So inonzi rina manyanga. Mungatiudzewo kuti pamunonyora nziyo dzenyu idzi munorota here, munosvikirwa kana kuti munosvika mega. Vamwe ndo vanoti tinoiona matsika nemagariro. Kwenyu munozvifambisawo sei? Uye pamakanyora song kurira pasi penzu rangu chii chakanga chanyatsoita? Kunzwa pari kutaurwa nezvana mberi apo zviri kufamba sei? Inini handiroti nini masongo, ndinongoona zvinenge zvichiitika munyika. Nyaya ndinongoona ichiitika zvimwe zvinoitikawo mumhuri, zvinoitikawo mukufamba muchisanganawo nezvine zvichiitika. Ndo zvandongobatanidza ndotonyora song, ndotoona kuti song iyi inoda kuti ifambwe yakamira yakadai. Zvimwe zvacho zvinotoitikira patiri isusu vanorarama pandiri inini wacho. Zvimwe zvacho zvezvakadarika nepandiri. Sesong iyoyi pane zvakanga zvingoitika-itikawo. So kana ndichinge ndichibatanidza mamiriro esong iri namanyanga. Nekuti chinhu chese chinongozobuda pachena chete, chero chakavanzika sei, kuti uzoziva kuti uyu ndo maitiro ake, anenge ane paanenge azobatwa. Kuona kuti ndo muitiro wake uyu. Vanhu vane vachiita zvinhu vakavandawo, asi kana vamwe vakarara usiku, vamwe vane vachitofamba. Asi kuti kana nyaya yachona yazobuda pachena, manje ndo pamuzoziva basa romunhu kuti aizviko uyu ndo basa rake riya, zvataitiko mutendi zvazodai. Saka ndo mamiriro azvakaita, ndo mafambiro andonyora. Ina handiroti, handisvikirwi, ndinongonyora pfungwa yangu nezvandisangana nazvo. Just take a listen. Takaenda. Pano pamimanzi takafamba. Kana uri muimbi pano kusasimuko ihame. Rimwe zuva richabuda pachena. Rimwe gore. Handina mukoma Weli, ngatitei madhiri masikati, kwete usiku. Tinotenda mukoma Weli.
ndikunzwa ndiyo dzenyu ndedzeshona chete. Zvakamirawo sei pakuzove international artist? Mune tarisiro here kusanganisa masongs palanguage ako? Kana kuti munawo kugara makatosanganisa sanganisa? Ndiri kureva kuti mune masongs here amakaimba neimwe language isiri sure. Kanzwa muchiti muri muno muzanzi. Uye makore mashoma ari kutevera muri kuona Mwari vachikusvitsai pasi mune zvekuimba izvi. Ndinotenda DJ. Malanguage ndinongoimba shona chete. Ndinongoimba mutauro wedu iwoyu ndo wandiri kufamba nawo. Kunoku chete kunoku tete kuzongotaurawo malanguage ekunoku kana tapa nyaya dzekutsvagawo raramo. Zvimwe izvi zvekuzvishanda izvi zvisiri zvemagitari. Asi kana tiri mumagitari haiwa tichitofamba nemusambo wedu iwoyu ndoimba wedu iwoyu weshona. Haiwa international iyi haiwa tiri kungoitaurawo mabasa but haisi kunoku kana tiri kunoku tine titongopa masongs angu inini haiwa hapana imwe shona iripo kana imwe language iripo. Sara kweshona chete ndo iripo. Ndinotenda mukoma wangu, mukoma wedu. Shuviro yedu nevavariro yedu pano pamumanzi takatanda tekuti Mwari ngavakusvitsei pamunore. Munodyidzanawo zvakadini nevaimbi, vamwe vaimbi, uye makasununguka here kusangana nevaimbi vegospel, wesim dance nemisambo yakasiyana siyana. Mave nemaalbum mangani kana kuti masingle track mangani? Sorry DJ, zvimwe tiri kuita tichikanganwa sevanhu vanenge vanombotaura paya chipachichemo kuti ndiri pabasa. Ndiri kuona zvangu kuti inini Mwari ari kundisimudza kubva kumavambo kwandandiri. Kumberi uko ndiri kuratidza kuti kunenge kune chiedza. Nekutambira kuri kuitawo vandiri kusangana navo vari kundipa kurudziro yekutoti aiwa zvinhu zvako zviri mugwara. Zvauri kuimba iwewe uri kuimba zvinhu zvakatomboitikirawo kwandiri kana zviri kumboitikirawo kuvanhu vazhinji. Saka ukaramba une line rauri kufamba naro aiwa zvinogona kufamba zvakanaka. Saka ndiri kungoti inini dai zvikangoramba zvakadaro vatsigire vachiramba vachititsigira zvinogona kundiratidza kuchenji yakanaka pamberi apo. Ndatenda hangu mukoma wangu pano pamumanzi takatanda. Tinoti ngazviende kumberi, zvigoenderera, zvigoramba zvichienda kuti takaenda muri kumboitawo here mashozi? Album ndirori mavambenzira ndori ne 7 songs irori. Ndakasununguka kusangana nemuimbi wese anoimba even gospel, anoimba even zimudhanzo, wese anongova muimbi. Ndinofara zvikuru nokuti ina handina muimbi wandinosarudza. Handina muimbi andoti uyu hagoni. Asi kuti chinonzi kutokoniwa kutoti inini pamwe ndatotadza kutoimba zvaanoimba iyi. Nekuti ndichitozwa zvinhu zvake kuti munhu ari kutogona. Kuti ukatoona munhu otenda mustudio muimbi iyeye anogona. Kuvateereri ndo vanongozosarudza kuti zvinomunakidza chete. Asi ndakasununguka kusangana nemuimbi wese zvangu. Muimbi wese ndakasununguka kuti ndisangane naye gospel ndotonyanyisa kuzvida izvozvozvo. Tinozvida stereki. Nezimudhanzo aiwa tichingoimba chete zvinhu zvisingadzikisiri, zvisingaiti kuti tinge tichinzi tafumuka pakuimba.
aiwa ndinongoda kuimba kwakatsiga kuti mutereri wese anokwanisa kuteerera nemhuri. Aiwa ndiye ndakasununguka kuti ndiimbe nemunhu iyeye. Tinotenda DJ Chimama, mashozi tinoita chaizvo apo nepapo, chinotozotitadzisa kuti tiite mashozi nguva nenguva inyaya yebasa. Mabasa edu munomu ndeyekutoti parinenge ramuka takutomhanya naro, saka zvimwe zvacho zvinozotibviringidza kuti tinge tichisangana. Saka patinenge tangosanganawo nevakomana vanoridza navo, aiwa totoita show. Asi zvizhinji zvacho zvinodisturbiwa nenyaya dzamabasa edu iwayaya emubate emaoko. Saka ndo pamwe patinenge tichiita sekuti tagarisa, asi tinenge tichitoita patinowanira mukana. Aiwa mashow anotoitwa. Ndakamirira DJ, ndakatokumirirai kuti ndikupindurei. The 2024 new album, Marambo Enzira Urombo, ndiyo song irikurira pasi penzira. Iri kubva iyo kuna mukoma wewe, ndiwo vakaimba song iyi. Right, vateereri panguva ino ndichavhura group, asi ndokumbirisawo nemweya waMwari, ndakumbirisa ndapota hangu vaimbi nemafani. Ndichakumbirawo makomenti chete ndichitaura namukoma wedu zvamunoshuvira nezvamunofunga mumwoyo menyu, nemibvunzo yamungada kubvunza nezvamungada kuziva pamusoro pamukoma wedu. Sunungukai nhasi tinavo pano. Netiweki yangu iri kundijera sii. Just take a listen. Zviri kufamba here kwamuri mativi mana ese enyika. From Zambezi to Limpopo, mativi mana ese enyika yeAfrica. Muri kutibata zvakanaka here pamumhanzi takatanda. Mukoma wedu, tingada kuziva matambudziko amuri kusangana nawo mukufamba murwendo rwenyu rwekuimba umu. Uyezve kuimba izvi makazvitanga gore ripi? Makapinda murecording studio gore ripi? First album renyu rinonzi chii? Netiweki yangu kani tachema zvangu nani. Zvinakuipa muri Zimbabwe vese vanga vainesu muchirongwa. Pamwe pane zvinenge zvichiitika-itikawo, hatisarasai tariro. Muimbi wenyu ndofara nekutotaurawo kwandaita ipapa. Ndinofara. Ndinotenda gurupu rino kuti Mwari dai aramba akarichengeta, pasaita mweya yakaipa inopinda mumagurupu ichitipesanisa. Gurupu iro riri wande vanhu vanoda kuziva, vanoda kunzwa music, vachiteerera vamwe, tichienda mberi takadaro. Saka ndinotenda ivo DJ Bataengosi nebasa guru ravakagona kuti igadzirira nhandare yekutandarira. Ndinoti Mwari dai avaropafadza zvese nemhuri yaropafadzwa pamabata yavo yemaoko, papfungwa dzavo dzese. Mwari dai avasunungura, avaropafadza zvekare. Ndinotenda nokuti ukaona taakudai taakupendera kuti iye vahosi, aiwa chimuti makachibata. Tinee tiripo isu vana tichitevera, tichingokutsigirai kuti aiwa rambai basa iri muchienda naro mberi nama-DJ edu nevakuru atiinavo mukati meimba ino. Aiwa ngazviende mberi. Tinongokurudzira vaimbi vari kuuya kuti ngative nerudo. Rudo ndo chinhu chakanyanya kukosha, kudanana tichiwirirana mukutaura, mukusavhiringana, mukudzidza. Tinoziva kuti umwe nomwe ane muimbi waanofarira, asi kudzidza kwakanaka, kuteererawo music yevamwe imwe inokubvisa mumaproblems. Saka zvakangosiyana zvinoitwa nevaimbi. Saka ngati vangava vesungura, vangava vezimudhanzo, vangava vaimbi vapi,
nevapi ngatingodananai tive nemweya wekusumudzirana. Naivo vateereri vedu ngativadewo kana tikapuwa advice isu vateereri isu vaimbi ngatiregei kutsamwa tipuwewo tichiunzwa kuti agadzirisa apa kana ndiri senini mogona kutondivingawo kuinbox wangu gadzirisa apa ndokuti nyaya dzayo dzinake tichiziva patiri tichikanganisa. Saka ndingoti murudo ya first album rangu rinonzi Mavambo Enzira ndirori. Ndakapinda mustudio gore rapera museri ndichirekodha single track rina manyanga, ndichizopindazve mugore rapera ndichirekodha aya mamwe masongs ese aya. Ndo zvakanga zviripo. Saka maproblems atiri kusangana nawo inyaya yemainstruments anenge asina kukwana nekushayiwawo mapromotawo. Saka zvezvimwe zvinhu zvichitiremera kuti kana uri one wega kuti usimudze bhendi zvinenge zvichitiremereme zvichida kubatsirana. Ndo zvimwe zvine zviripo. Asi kusatsigirana kwedu isu vaimbi ndo zvimwe zvinenge zvichingoitikawo mukurarama kwatichiita kuti umwe anenge ane show kutiwo angotiwo huyawo uzondibatsira uchipushawo zita munhu ane asingadi. Saka ndimamwe maproblems anenge achiitikawo iwayo kushayiwa rudo kune vamwe vedu muindastry imwe chete. Vadiwa vateereri, ndotora uno mukana ndichitenda mushamarari wedu vari muimbi zvakare amai sister Primrose Tinya Mangondo vangu vakatibatira chirongwa zvinodadisa. Ndokutendai hanzvadzi nebasa guru, Mwari akupe mukana. Ndichikumbira ruregerero kuti network masaisai kuti raunda zodzoka kutikanganisira kuti vanga vachipedza chirongwa mune zvakanaka, asi tinotenda nenguva yatapiwa naMwari uye vatsigiri vateereri mose. Ndotenda zvikuru muimbi wedu mukoma Weli Zifesho and Zimuto Power Express. Ndakumbirwa nemushamarari wedu kuti aiwa ndibatsire kuti chirongwa tinge tichinopesa pamwe chete noda kwekuti masaisa yakunetsa, asi iri nguva zvakare yemacomments mibvunzo paunenge uchishuwira wese muteereri mutsigiri kuti aiwa mushamarari paanga achitaura nemwimbi wedu tasirwa pakati mobvunzawo mukoma Weli. Ndichikutenda nebasa rakanaka ndoda kukubvunzai kuti mukoma pane pandaunza muchitaura kuti mune vana vatatu, vasikana vaviri nechikomana chimwe chete, vese vana vataridza kuti vanova vaimbi mune ramangwana. Makati muchada kuzosarudzira vanasikana kuti vange vachizoimba gospel. Ndata mubvunzo ipapo question maka kuti imimi semuda kusarudzira vana kusikana kuti vazenge vachiimba gospel. Akati munhukadzi anoimba gospel chete ndiani? Kana vachiimba trade, vachida kuimba jazz, vachida kuimba piano zvinoitwa mazuva kana kwaito. Imimi pamakarowa musambo musungura muchiita zvamuri kuita makatunganani, handiti it's a calling by God muchiita zvamuri kuita. Ndokumbira kubvunza mukoma kuti why muda kusarudzira vana kuti vanga vachizoimba musambo wakati, then mwana mukomana makati ada kuzoshanda nekusungura ko kana iye achida kuzoimba jazz kuteera matsimba ababa tuku asina kuzoinspire nemi. Ndo mubvunzo wangu kwamuri watsikiri vateereri yangu yemacomments tasunungurwa. Ngatipewo macomments edu tokasando kumuimbi anogona zvine mutsindo kuti pasi penzi rangu pane kamba kanonzi Mafaro kubva mukoma Weli Zifesho naika and Zimuto Power Express kanonaka zvine mutsindo kuti zvakasati zvave kuti le. Pamwe manzi takatanda shiri redu ndekuti vaimbi vasimuka. Mashoko amungadawo kusiyira kune vakateerera panguva ino mafansi ndeayo, uye shiro yemo mukawana promota ino mungada kuti muitirwe zviro. Uye mashoko amungadawo kupa kuvaimbi varikuda kutanga kupinda mune zvekuimba chindani, zvavangatarisire nekuita ndezvipi vagara varimo. Mashoko amungada kuvasiyirawo ndeatanga veikurudzira. Ya ndinotenda DJ Batai Ngosi. Aiwa zvinofadza. Inyaya ndachitaura iyoyo ndeyekuti pavasikana ava ndiri kuitira kuti sevasikana kuti azotambirwawo mumba make machazinge agadzirawo ramangwana rake. Kazhinji hazvimusanganisi nemaproblems kana kanangana nekuimbana negospel.
music yake chero ikava jazz ngaritaure zvinhu zveukuru hwangu zvine umwari mukati. Mashoko aMwari ndo andoda kuti vanyanye kupinda maari kuitira kuti vagokwanisa kuumbawo mhuri dzavo kana kuri ramangwana ravo. Handiti uyu mukomana uyu ndinenge ndinaye ndiri kuda kuti afambe nzira yandiri kufamba iyeyuyu nokuti ndiri kuona kuti ndo kwaari kuda kusungura ikokuku. Anofarira bhesi nemadrums pega pandenjiridza anenge kutoda kuti abate bhesi nemadrums. Saka ndozvo zvandiri kuona kuti uyuyu ndewangu uyu. Saka mukomana kusungura ndo kwandiri kuona kwaakatorerekera. Asi vasikana ava ndiri kuda kuti dai Mwari avagona vaisa kugospel. Ndinozviziva hangu kuti zvakanaka zvamabvunza kuti vanogona kurerekerawo kwavanoda, asi neshuviro yangu sababa vavo ndenchiti dai vaita zvegospel. Ini chandingada ndechekuti mapromoters ndo atine tichiti dai atibatsirawo kana zvawo nekunditengera kana nemaiki zvayo yekuimbisa. Handidi zvinhu zvakawanda nokuti ndikada zvinhu zvakawanda zvacho umwe anototya nokutondibatsira pazvidiki zvaanenge achikwanisa kundibatsira. Saka ndinongoti chero chakwanisa chine chokuita neinstrument remubhendi, aiwa ndinofara zvikuru nokuti ndiri kumashure panyaya dzemainstruments, ndo dzimwe dziri kundikanganisa. Nokuti instrument rikakwanawo rinogadzira saundi yakanaka, asi instrument kana risipo zvinopa kuti zvinetse. Nokuti ipapa pari zvino madrums ndiri kuita ekuhaya, saka handisati ndava namadrums. Saka ndo pamwe pari kuti netse nemaspikers aya mabasebin ndavamwe asipo kuti tinenge tichingoridza nemakombo. Saka zvimwe zvinhu zvekuti semuimba ari kusimuka ndine chida kubatsiridzwa apo nepapo ndo zvimwe zvandinochema kuti dai zvafamba nenzira yakanaka. Ndinotenda vakomana nevasikana vari kuuya kumusiki, vari kutanga ava vaimbi vedu vari kusumuka. Tinongotaura kuti uchiuya kumusiki zvinhu zvinotosanganikwa nazvo zvakaoma, asi tinongoti hatipe nerudo. Rudo ndo chinhu chokutanga. Usazvikudza kuti ini ndini ndakanyanya kana kuti inini ndindogona kudarika vamwe. Saka indikangoitiwa interview ndikapedza handichakwanisi kuteerera vamwe mainterview avo. Handiti maona nokuti unofanira kudzidza chimwe nechimwe une zvaunodzidza pamainterview aya. Kurudzirana kuti tive nerudo, tibatane, tisasorana. Hakuna anogona, hakuna asingagoni. Hatingova nerudo, ndo chimwe chinhu chandoda kukurudzira kune varimo vacho. Chimwe chandiri kuda ngoti titaurirane chokwadi chaichi tisingaputsi ukama. Vakomana vane mazita mahombe mimi muri kutiregerera pakuti mimi hamutiudzi patiri kuchadza. Nokuti kozvino tiri kungonzi maupcoming mamusic enyu mimi haisi kuteerereka. Hatisi kuziva kuti tiri kuchadza pamashoko here, pamagitare here. Saka ndezvimwe zvinhu zvatinongoda kuti tizivisane kuti kana tichinge tigadziriseiwo pamuri kuona kuti tifambewo mafambiro enyu muchitidedzawo kumashows enyu kuitira kuti tisimukewo sekusumukawo kwamakaita. Ngative nerudo mukuita basa irori, ndo zvinhu zvandinazvo zvandinotsanangura. Maswera sei pagrupu ndokukwazisai bhuti vangu Batai Nkosi, mutungamiri wechirongwa pamhanzi takatandara, mafanzi vaimbi vakasiyana siyana vari paro, mapromota. Ndizotenda mukoma wangu Minister Rose Nyamangodo, tinokutendai nokutungamira interview yakanaka kudai. Mwari vakudzwe, munhu waMwari. Toziva shuwa kuti kwamuri kupa mukukunaya masaisai akuti achinetsa. Aiwa, ndotenda nekusonga vachiteerera chirongwa. Ndozitenda nemuimbi wedu mukoma Weri Zefesho. Aiwa, Mwari vaitire zvakanaka, vanogona mukoma, vapfudzwe mberi, nziyo dzavo dzine meseji. Ndanzwa vachitaura vachiti ndakainspaiwa nasystem zveshuwa. Unotonzwa kuti zveshuwa maimbiro acho vakarerekera kwasystem. Aiwa, vari kutotirangaridzawo rimwe gamba rakatisiya zvokuti hatizonyanya kufunga stereki, totobvisa stress kutonzwa kuti aiwa vakuti uchidzawo system.
tazvida handifungi kuti kune munhu angasingafarire system tazvida zvakaiva zvokuudzwa asi hatina kuzombonzwa kuti kumusha ndekupi kana vari kuzimbabwe uye vakazvarirwa kupi vakakurira kupi handina kumbozvinzwa saka tokudza mwari kuti aiva vapfudzirwe mberi tinotenda musambo wakanaka wesungura aiva vanogona mukoma mwari vaitire zvakanaka vamupfudzire mberi tichatsvagawo nziyo dzavo vamwe takatodzitsvagawo takatovabatawo mainbox ndambowanzwa futi vachikurukura munoona kuti vamwe vanhu tinobatana mainbox vaimbi tichitokurukura tichitozivana hapana kumwe kwatinozozivana kuti kusangana patinozosangana tiita makolabhu chinenge tabvira kumainbox saka vaimbi tikabatana mainbox tichikurukura tichizivana zvinhu zvakanaka ndakavatsvagawo kuinbox ndikataurawo navo ndikavazivawo ndafarirawo musambo wavo tichingokurukura asi ndavanzwawo futi vari painterview saka iva ndokudza mwari kuti tirambe takangobatana tine unity ndakatombokumbira kuti ndoda kuti vazoridzawo neni kana tizomboita collab kana kuti tizoridzawo tese vazondibatsirawo saka zvinhu zvakanaka kuti vaimbi tirambe takabatana tichisumudzirana ndotenda hangu namashoko ivavo aiva mwari vapfudzire mberi vakupfudzire mukoma aiva muri kuuya nazvo ndinotenda zvikuru mukoma weli zifesho and zimutopower express bati enyindeta izala enyindeta indeta izala enyindeta kutaura kunozvara kumwe kutaura pakutaura panodzoka peita sort of gakava kana mhinduro dziramba dzichiuya nemibvunzo right ndinotenda mukoma muchitaura maonero enyu that's your view but on my side ndinoona sekunge kuvasarudzira kuti vazoimba musambo wakati ipunishment maybe mumwoyo mavo hana dzavo vanenge vasingadezvo vachida zvimwe nokuti takatarisa kumusic industry tinena madzimai vanamai vemishayo vatoo vana mbuya vanaimba trade music beze jiti vanaimba sungura tina queen sungura pedzisai karongwe anorova sungura yekuti kumukuvidza nevarume vakawanda havasviki paari it's a calling by god zvanhu zvinoitika zviri paari saka ndoba ndiri kuti munovasarudzira sei chinenge chiri important I think munofanira kuvaencouragea vana kuti vanangu kana muchinge makuita basa remimhanzi sezvo muri kushuvirawo kuimba nichiona zvipo zvenyu zvine zvakarerekera kubasa randiri kuimba zvinhu zvinodzidzisa vanhu zvinovaka hazvina basa musambo kuti varipo waimba musambo upi makateerera vana hanzadzi wana sisi forget kuweyo makateerera music vanoridza yakanaka chose tina asisi samita ndauta makateerera music yake yakanaka chose nokuti vanoimba zvinhu zvinodzidzisa asi vari vanasikana that's my view handisi kuti musaite zvamuri kufunga asi kana vachishuvira kuva vaimbi muna ramangwana vasunungurei movaencouragea kuita zvinhu zvakanaka zvinozovakanyika ndo pane future yenyika yeafrica ndinotenda nemashoko enyu ndichitenda zvakare mashoko makukutu mahombe kuna hanzvadzi tete primrose tinyamangondo vanokatibatira mishini chakungoya ndichingotenda basa vaita zvinova zvinofadza reva vachitibatira basa mazuva ose vasazoti mangwana ndakaneta nekuti basa vanorigona wanda kupiwa sando dzavo semunhukadzi vagunogadzira sando ngezvasiyana neni dj batirengosi ndinogadzira ndega sando kubatirengosi engineering awapei sando dzavo zvine mutsindo kuti ta zvakasati ta zvoti le ya inyaya yakanaka mama muzvare ichokwadi ichocho ini ndinobva zimuto ndakaberekerwa pagokomere ndinobva pazimuto pamasvingo ndobva ndinobva ndakaberekerwa pagokomere mission ndiriwe mugore ra13 January 1987 ndo gore randakabarwa ndotenda ichokwadi ichocho dj ndinotenda aiwa manyatso kuzorapanura nokutasanudza nawo chaichai aiwa ipapo ndatobvawo panyaya dzacho ndakutongosiyavo ndichiziva kuti aiwa no zvavanonzwa ivo vachisundwa kuti kana vapinda muindastry yemusic vanoda zvipi aiwa ndichavasunungura ipapo aiwa maita zvakanaka ndo zvinonzi kuwanda uya ka tichipanana mazano tichitotyawo kati chiti hase vanasikana pfungwa dziripo pangoti akazoimba zimudhanzo kana kuti akazoimba zimudhanzo isina dzidziso iri imwe yekungofadza vanhu isina zvainenge ichitaura handisi kuti inini zimudhanzo haifadzi haina zvainovaka ndiri kutaura kuti pane kumwe kuimba kwokuti hakuna
chinobatika chinenge chichiimbika chinodzidzisa tendo zvatichingotyira kuvana vechisikana kuti zvinenge zvakutoita sekuti tiri kukurudzira madrugs kana kuti asi music zvavo kana iri yokuti inenge ine dzidziso ine zvamwe zvainokwanisa kudzidzisa kubva mune zvakaipa aiwa yakanaka ndinotenda dj isa izvozvo aiwa kuwanda uya kutopanana zvikomo zvipakurirana mutesa izvozvi aiwa zvakanaka. tipewo album ratokumbira rave Josephat iroro rine masongo akaita sananzi zvorizvo ndiregerere neimwe yacho inonzi zvo anzi nyoti chuko ndo anzi kuonekwa kukorwa nemeso ndogo zvorizvo yacho ka kozoya imwe inonzi zvo ndofunga ndinana this time aulume iroro kana kuti aisasi kunyatsozwa but ndiyo inana zvorizvo kuonekwa kugodoka nemeso unonakidza album iroro torati kukumbirawo kana riripo tipei tomborinzwa handizive zita raro album iroro but inana zvorizvo neimwe yacho kuti anzi kwete kumutenderera wati munhu anenge akangasa kwete kumutenderera album iroro kawani racho. vati vateri totoro unomukana tichitenda tete mushamarari minista Rosie Nyamangondo vanga vakabata chirongwa masaisa undadzoka wakanganisa kudivira woti wasakwanisa kupesa chirongwa mune zvakanaka asi basa rese wengu wasakura wazunza wapedza changu wakungonopindira chete samazuva ose pachirongwa chedu muimbi kuvanhu kumuimbi ngatsigiro zvine mutsindo kuti tiri pamhanzi takatandara topendera nekambo kemuimbi anenge ari pachirongwa takunopesa kambo yechirongwa chedu nekambo kanonzi mafaro ukaona mukoma weri zifesho endi zimuto power express kerera power express unzwa kuti zvine unyanzvi hune power so zvakasati zvave kuti lei god loves us, thank you, bye bye. pasina kubiridzira, pasina kutengwa, pasina tonyo, tichiti muimbi kuvanhu kumuimbi ngatsigire zvine mutsindo kuti muimbi mukuru, muimbi mudiki, vaimbi vakaenzana, iwewe pfungwa dzako, mwoyo wako ndoenda ukatsanure vaimbi kuti uyu ane mukurumbira uyu haana. Yes, angati mukurumbira seakatanga kare, asi naye atanga nhasi agona kukurumbira ukamupa chiremera, ukatora mukana kuteerera kuti muimbi arumbotaura kuti kudii, ndobidziso iri kuwana kubva paari paresha umutsiura utaiwa mukoma hanzvadzi minin'ina baba tete sekuru apa ndandose kunge kuimba kwenyu kusina zvatidzidzisa, asi makagadzisa zvimwe zvise zvakanaka. Toziva kuti muimbi kuvanhu kumuimbi ngatsigire zvine mutsindo kuti ndipo munozoona amai hanzvadzi
minista Rosie Tinya Mangondo wachiuya zvine mutsindo kuti takuti muimbi kuvanhu vanhu kumuimbi sanganai nevaimbi venyu muvazive moziva basa richienda mberi musakakanotiwa hasi mushamarari cheke naikani mubereki wenyika ndipasta wepasi rose mudzidzisi weafrica pasi rese riri mumaoko mavo kubudikidza nemashoko akanaka ehungwaru vanotichiura tigare tiri panzvimbo yakanaka kambo kanonzi mafaro kubva kuchikwata zimuto power express chinotungamirwa naCEO Weli Zifesho naika tombotora mukana kukanzwa chideka chimbonopera kudai so aiwa chirongwa chedu choperera pano anzadza kuzikanganisa nenetiweki masaisai atiza kuita godo neshanje zvinoita upenyu hunokanganiswa nasatani asi Mwari achingataiwa vanangu chakanaka ngachito chende kwano zvine mutsindo kuti chasvika ndadzoka futi ndanditaure zviri mumwoyo kwangu. Nyaya inoitika ndeyekuti chimwe mazuva ano mafans vazara nokuda muimbi wake, mumwe nemumwe ane muimbi wake, achasapota muimbi mumwewo kunze kwemuimbi waanoda kana kuti muimbi waanoziva kana kuti vane mazita kare. Ndikuda kuedza kutaura kune vaimbi muri pano pagroup. Kuna vamwe wakaita interview pano, kuna vamwe wasati waenda interview pano. Ukasateerera interview yemwe wako kana usakomentawo interview yemwe wako, achakomenta yako mangwana ndiani? Mangwana ukasakomentwa yako interview, how do you feel? Muzive izvozvo. Nyaya yekuitika mazuva ano ndikuona kunge vanhu vachisina basa nezvakawanda nevaimbi vese nenyaya yekuti nziyo kungodziwana free. Nziyo kungodziwana free. Ende chonetsa ndechekuti nziyo yakudziwana vaimbi vacho havanei navo. Ukatarisa pagrupu pane vanhu 60 vari online, but vanhu havakomente muimbi. Havana kana pakatoita muimbi apa vanotoziva apa. Baba kune nyati vanga vari ipapa. Pamakomenti wadairwa nevanhu vatatu. Chaiwo DJ wakaita vachifomu. Handiti vanhu nokuti vakungoona music for free achatengeswa vakungopiwa for mahara. Saka vanhu vakungoita kunge mumagroups vagarira music ngopiwa music. Vaimbi vacho vasisina basa navo. Handiti mazviona. Ngatidzidzei kutsigira muimbi asumuke. Ukaona vakutera kuma inbox vakukutera zopa link rokuti ndivhotere. Iwo uri muimbi asa wabva painterview saizvozvi. Inini vakatonditera vanhu muinbox kwangu vachitonipa malink ekuti tivhoterei. Kwete kuvhunzawo nziyo dzangu, kwete kutaurawo nezvangu inini. Pamwe 1-2 vakataurawo kuti aiwa interview yenyu tainzwa. Vamwe vese vanhu vokunipa malinki. Tatonzwa nokupiwa malinki pano tichivhota. Handiti mazviona. Tukuvhota mazuva ano munhu akungoti kwangu tererai inini musaterere nhengi amene chikuita kuti chidhimoni changopinda munyika chejelasi chekusabatana chisina unity kunyengerana kwawo zara mumwoyo tikunyengerana munhu akuda ngovhoterwa akuda ngozikana ndiye jelasi rawandisa hapana kwatinoenda manje hapana kwatinosvika tikadaro Zimbabwe isumuke haisumuke nyika yedu icharamba yakafa tichigara munyika dzevamwe nokuda kwekuti tine jealous hatisumudzirani. Ukatotaura kuti mwe muimbi yagona havatozvida, wada kutotaura muimbi wake waanoda iye
vanhu vakazara nejealous vamwe mumagurupu vakatozara nejealous magurupu makatowanda tikusangana nazvo. Jealous kurudzirai inini tisakurudzire nhengi. Saka hatina kwatiri kuenda vadikani. Ndati nditaure zviri kumwoyo kwangu. Ndikuzoona zvoitika kakawanda. Mimbi kana kakurukura panogonodaira vanhu 3-4 panapa. 3-4 vanogara vakadaira. Ko munozomuziva sei? Asi vanhu todaira munhu watisingazive chete. Watisingazive chete. Inini ndinokurudzira muimbi wese. Ndatenda zvangu. Ndanditaurawo zviri kumwoyo kwangu. Kana ndatadzira umwe munhu, I'm very sorry. But vanhu ngatidzidzei kubatana. Ngative neunity, kunge maZimbabwe ngatiite unity.